Saka chibage $10. Handisi mwana grade 1 iniwo mundaude. Tenderera udai. Wona musoro. Chibage mumunda matapura na momo. Hai ndechibage chacho. Ndoka ndikuona mchipinda mukati. Mutarazva mamuchita mukati. Aiwa hapana sezvamari chacho hapana. Maiva windows izvo zvinoshandiswa kuti ndotope aiwa no. Unozviziva mumoko wakatsikwa uro namai vako. Nesisatosodza kuuya zvaradzwa ndipe mari kana muchida. Chingoti 5 chete zvakaziva. Ndoda 10. Kana mari ndavo nenu ndoita zvanga chitaura. Chingavapa mari. Mira hapana zvakandishika. Ndambobva wenenu ndoita zvanga ita. Kausina ndotoreva. Sarudza undipa mari kana kuti kuitawo zvanga nditawo zvanga ita. Kwemwe yacho inoya rini? Ndokupa handiti ndongozokudetsera nepaketi wena. Koka nditodza. Sadaro sinze. Wangogozhegwa nekuti tiinde tinoitawo pane kundipa mari.